Hapana bangi bekuthi uchida uchebeka. Wanyanzorwadziwa. Musodza aubudi. Yeah, that's true. I took a look. Wanyanzorwadziwa chezvo musodza ibudi. Mai vangu vakarwara. Manzwa. Ndiri mwana musikana umwe chete. Ndikati mai ndinokupepai pachizviti. Asi zvakaitika ndezvakaitika nhasi ndiri pano. Ndipamba pamaiti, muri mamaiti ndizvo? Ndanzi maiti. Ndipamba pamaiti ndiri pano ndaunzwa nehanzvadzi yangu yauyo through baba. Ndiri pano. Samba menyu. Ndasunotorwadziwa pose Chingito mwana weUT2. I feel it's home. Sununguka zvako. Sunungukako. Saka baba varipo here machikana kuti tori muherero usisi. Kashaya. Ndozvona kuti muherero muno. Mubate zvakanaka. Ita agerera uri kudya iyi. Ndatofunga kuti chocolate. Aindanenge anorifarira dhaga. Muzitime yasvika ngachitogura akachikanda mukana. Hanzi zvinonzikisa stress. Wose kwakuedza ndizvozvo. Kana wapanapa stress yatopera shuwa. Zvaita ndafarira unhu hwako. Isi yako yandibata shuwa. Minobatiwa ngozvona sei. Aiwa kana very strong background. Kambani akashandira kuti kambani iri wani chete. It's more than enough. Bvudza idzi kambani inofanirwa kuisusuwo zvedu. Aiwa no. You are part of the family now. Napane zvosirunzwisiso. Aiwa, ini handina chandinoda kunzwisisa. Ndiri pamenyu munotonditsa zvamunoda kuti ndiite ndozvandoita. Ine ndomoto yandakabvira kare ndichingoshandisa ini. Handiti kuti kana ndauya pamenyu ndoda kutanga kunzwisisa zvinhu ndisingafa ndonzwisisa. Kana kubvunza kana kudii. Chamanditi ita ndo chamunoita sei? Ndo chandinoita. Ndotona tasiyana negachikara ngotunzira kwamuri. Watamana respect mbati. Ashishu. Meke. Baba. Tinotenda nekundipa basa. Kusatirira urori. Medium. Munoti mukaitira dambudziko iri. Mungosaino apa. Agreement form. But it's right maji. Unotini chi? 5 years get. 5 years. Kuti mimo mamchidoti ndikushandira zvingu yakareba sei. Kana makore ari pachinga akawanda iwa munongosaina pazasi mungonyora kuti aiwa 5 months kana kuti gore. Aiwa iri right. Ngasa ni 5 years. Aiwa uyu munhu shamara. You cannot lose it. Signature yako ndikosaina. Batiwa kutondita dokozve. Iwe. Wapedzera kunyora udhara. Wadiwa saina iwe. Saini. Aiwa ndizvo zvamaita basa. Alright. Nekuti zviriko kazvokuti vasikana isusu hatigarewo futi pamwe basa. Alright. Nhasi uno munonditambira mota iwachengeta mwana. One thing maenda kuchechi kana kuti matoshanya kure cheko. Ndotokudzai kuti ndoita sei nemwana wenyu. Ndakuda kuenda kwakati. Ndotiza basa. Saka ine ndomashandira ndagara semama ngono mega ndakashandira mabheka. Ari professional. Uri professional. Maiti. Atichi. Mukakancha mari ndonzwa nzara ni mukana kubikira. Iwe ndokatsvaga madhumbe ndanudza kubikira. Madhumbe ndiye. Iye musikana wako webasa shamwari. Anodzi madhumbe. Aurara shamwari. Sakura kuti kana pana maid iwe wasisiri mukadzi wangu ere. Ndiri mukadzi wako but handikwanisa kubika ndanodza musikana wako abike webasa. Zvakatanga iri zviro zvachigona kubika. Iwe ndiwane tine musikana webasa. Iwe musikana webasa zvino kuti anofanira kubva ndiita zvese. Shamwari handisi kukwanisa ndakaneta. Maiti. Une chokwadi ubva watonipira godzi wewe. Bati chiko ndakudzeudza musikana webasa anokubikira handisi kukwanisa. Tinoziva kuti udedze munhu uchimuti madhumbe kana kuti musikana webasa unzati azviite. Ndonditi doctor ari musikana webasa ere. Musikana webasa. Saka pana pandingamuti doctor ari musikana webasa. Unenge watotita munhu angasiri munhu kana wakutodaro. Iwe ndezvako izvi. Zvakafanana security guard womuti mahope. Handi zvinoendera naye. Akadzidza ere. Inyaya yekuti kudzidzira ndikudi. Iwe ndoshedza zvinoendera nemunhu musikana webasa. Ko doctor ngwana anoshedzwa achinzi doctor unodi complain. Wanenge uri bedroom caregiver na baba wepamba asi mom ndazvamba sei matadza kuzviona aiwa
caregiver, troublemaker. Ndiana koza, ndiana itabu dishindu jese jisama. Kasele. No, some guys don't touch it. Yes, was what I want to get she. Sajara ino dole ile hai. Mas ele vita já tudo conhece. Thank you. Mwanzo tunashima kusenge. Ndio muito da rere dole chivanhu rere. Mespa doi. Mas. Só não diga iroro. Rere bu. But eu mbucha. Ati kutai. Ndio sei musina kudya. Ayo utangodya iwa. Ngozi Kana kai. saka nchato. Kwini ndikaji kusei something like that. Tosia. Nanda kumenza. Iwe wamuka ngoi. Chigo chikuita Maplate akashiba just imagine chamaro. Maplate akashiba. Singiye akashiba mbichina muno. Saka wamuka chike. wakapfekeri kupiwa wakapfeka sei kweyo Just imagine. nemupfeka sketi mapfekerwa Ndamukira aiwa wapfeka sketi aiwa kupfeka rudzi pamberi pemurume wangu akadai aiwa handizvida izvi mapfekero ayo handimadi angu musingi ndakataura wani ndikati munhu unorara wasuka wani kwemurumirizika kunobuda kune chikafu hereko Iwe nene ndotoshandisiko kuti kana kusvika kuno. aiwa mirizike kamunhu murume unomirira mumapulesi kudai But kana ndobasa rako kana ndiro. Until you are supposed to be here uchibika uchi. handa kudzwa tibikirwa nemusikana webasero Troublemaker. Chano koza mumba menyu kupa murume rudo. Aiwa. kanenga nenzungu anditi zungu racho nerakati wandisei zvaro richari pangura zvavo wanzi kurimukira kudya poriji remwana ndozvandisingatomboda hangu izvozvozvo zvemwana anomukira kudya poriji remwana mapulesi akazara singi yesei iwo akagara uri kudya poriji remwana ausiyoti poriji remwana here ndomboseravhita ipanojirevana ndiri mwana wangu sorry madam nongoziya kasasamira kana muchikazereke kuti fit the body that works aiwa but basa una chawati waita zvasi wagara izvi zvawakudya ndakuudza kuti ena anomupfeka sketi pamusoro tasa mapfekero wakaita kumedza kusiya aiwa kuti wanga wanzwa nenzara kai uchidya poriji remwana zvasi kunoenda unoisuka mapulesi uku sorry madam asi umuka wakutondibhowa unokasika kutsamwa yes aiwa handimbozvideni kana chitava zvebasa ngaiti zvebasa sisi ndakati ingwani mwarisisi wangu ndiri kuzvinzwisisa handitakawirirana but apo wana mapfekero wakaita kana newe aiwa kana newe haunzi wokunyara here pamberi pababati haunyare aiwa ndamukira saka wamukira kubva zvawamukira una chawaita mapulesi akazara singi wani woti ndosekerera ndatora mbasi kungoti mapulesi ndowandachitisunga unosuka mapulesi sorry madam ichindisunungura mukanditsamwira ini mweya wangu waufara its okay kana kwandakashanda kwese vanoziva handidi zvemiri shonga alright its okay ndakuregera chisumuka unosuka tisati poriji wako tusati wapora maita basa Ndazhamba. Sei matadza kuzviona. takavirikidza asi musi handinozvona nekuda kwezisketi Ndambomanya kubasa. tiri Mota dzedu dzakata kufanza kuti kugara jukusa. Andoti ndinono shanda ndibudzibudisa. sei apo unogeza mazino rumwa mukana zoda kisunge murungu kana zvakaoma Ndizviendera. shuwa murume mukuru uda kundikisa nezigana uri kunhuhwa ngechidembo sei zvangu saka kuda manhatsa tachaenda kubasa kwacho Aiwa, ndachema. Inzwa. Whenever in bedroom. Caregiver. Ndokwenda kubasa. ndakakasa ushabodi Aiwa kana hapana maclients akaningira ona saka ndingomhanya.
anoti kaka kanimboreza kamari muchana plus tafana kutengerera preparation. All right. Sikaponeka kuti. All right. Patishaka. Itonchidzora mukadzi wako shamwari kunetsa kwatoenda anoshosha. Aiwa ndotondwari. Atoma ma first days. Tonwari. Tomusuta tomugadzirisa munhu. Kushosha kwacho kuti ungasutoko. Maybe nyangoti asi kuzoti ndinotorowo medium. Anenge akurumidza kuoneronera kastanza katatirika mukicheni mai. Kudi asvika muchikutyisa. But Pepe anachaona Pepe. But I think munhu anotongoshusha. Ungoitawo chingomusura. Ndikazoluza brain dzangu manje kushusha kwacho kwayangochila usamhanyi. Yanda ndichiti ndine hope dzandarota mufundisi. Hope idzodzo dziri kundinetsa zisingaite. Ndarota bati tiatora mumwe mukadzi zvino hazvandishungurudza ndosiya hope dzangu hadziwanze kunyepa. Alright, pastor maita basa again. It's okay. Alright, ndongomirira message yenyu. Alright, maita basa. Alright, thank you. Yes. Pamweni zviri sei? Zvasei zvandapfeka. Aiwa izvi zviri right izvi. Zviri right. Aiwa zviri right. Waraita ngoti Pepe ndamboita blanda yekuti pandamuka ndinoseta alarm. Alright. Saka panyambodira pandangobuda ndakapfeka ichi chemukati. Otherwise ndechemukati zvacho. Aiwa it's okay. Ndoazotochishandisa mukati. Alright. Asi zvabuda hazvandi. Aiwa izvi zvinoita. Alright. Munozoti basa repanuka haritane kupera. Ndapukuta madhozi kupina ndapedza ipapo pandikatodai ndatopedza. Aiwa ndonoshanda. Kungoti basa rembaro haripere but pano havana basa pano. Hai ndonoshanda. Ndinoguma kuti wari neko TV stand yo komanuka. Hai zvakoma. Ngocheidzo ndodzandinadzo. Aiwa pana chakaipa mukasaitawo nongo isusu mabasa atimawana. Yazvishuwa. Dai munhu wese aine simba rekushanda. Hapana iwana basa. Hapana iwana basa. Aimedhe maroteiko ndanzwa muchingotaura nezvekuchema nehope maroteiko. Zvakaoma kanini. Ende zvivezwa zvenyu zvakanaka. Zvakanaka. Ndozoti ndinaya pamunini vangu ka. Maizvigadzire chingoti vakazoshayawo. Zvatingangutaura zvazvodhura izvi. Aiwa ndoziva kuti zvinodhura. Vakatomboitawo mari nazvo pavaizvigadzira vakatombotibatsawo nemari dzechikoro. Maroteiko madam? Ndagara. Ndinenge munoda nyaya munhu. Ngatonyaso yemubvisi. Aiwa inyaya yekutika. Tinenge tichida kudii? Inini handiri munhu hadi free. Saka ndinenge ndida kuti kana ndaunonge mumwe wangu ari kutambudzika kana kuti ari kushushikana ndanzwa muchitaura nezvehope muchiti hope kudii chichichi. Inini ndinodiridzira hope. Apa mungatondibatsirawo shuwa. Namka yemusha kwedu vanozviziva. Hope. Ndiudzeka munhu. Ndikuze ndarota murume wangu webati. Achonga atora mumwe mukadzi saka zvinhu zvekungondinetsa. Kosi inopedza ndinosirota. Handinzopotse. Ndinonzorota zvinoitika saka ipapo nditowaridhi kuti angadaro bati. Amen. Wechipiri? Atomunza pano kana ngeumwe zvivindi zvacho. Hanzi zviroto asi dzimwe nguva. Saka munhu wamamisana naye ndiye anga achidudzira. Handiti achandisendera meseji yezvinhu zvekuti ndigoita. Mugoita pamusoro pe? Pamusoro pabati. Munhu wechechi? Munhu mukuru wechechi. Saka anga achiita hanzi mugoita se? Zvidiki diki zvangoti nditi hangu never mind. Asi hanzi zvichaitika? Zvinhu zvandichanzi zvoda kuitikawo zvishuwa. Alright, kuroti vanhu mapiwa kukondiswa. Havanjika?
munhu iye anonyepa manje unoziva kuti nei ini ndakudza kuti kuopenda kwangu hakuna upedzi varodzera dzinzwa kuti saka nekuti saka ora saka ini mukarota ndafa izvi zvindofa here imi mukarota muchidonha mumuti orit munenge matodonha here mumuti saka kuri kuti mangwana muchadonha mumuti here imbotaurai unototika chero kuti vamwe vakuru vechechi vamune muchitembavoka apa vatadza kududzira tino zvipo zvinosiyana munhu anogona kuita mukuru wechechi kana mufundisi but anogona kunge achiziva hake but noti kududzira hope asi wese ane gift yekududzira hope hope dzamarota idzi marota vice versa ndikuudzei ivice versa musapiwe stress isipo mai mwana manzwa zvokuzoti hanzi mozodii kana kudii zviya zviyaka kuti motanga kuda kutsvaga kuti heye ndozoita sei ndipewo munamato wekuti zvinhu zvisaitika hakuna zvinhu zvakadaro unoziva kuti seseka musateedzere vanhu vanokupai stress mufunge mukada kuti chamaona nhasi mobvunza mumafoni ndino kuti mumafoni munotaura zvakawanda nhasi munorota munogona kurota ndisirini ndiri kuuroyai motofona pafoni ine munhu wamunoudza iye anoziva kuti mune fii anokutyisidzirai anongobvuma zvambo kuti rototi hazvishuwa ndimaid wako munozviziva saka kazhinji kacho kupfugama wega uchinamata chinhu chakakosha nokuti vamwe vatinotemba tichiti kana vari vechechi kana vari vanani vatinotemba tichiti vanotipa maadvices vanogona kusatotipa maadvice masvinu vagotityisidzira I think you are right, Mishi. Nikapunda panzo zvichedza kuzvinamatira hangu bosi imba indakaiona ndatambura munin'ina zvekuti pamurume wangu I can do anything chero kun'anga ndoenda kozi hei ndiri naye zvinenge zvatoipa utoenda nakun'anga ndoenda ini ndimbokunyepere pana babati totouraya kana munhu chai ndimboseki munenge mashati iwe kusvika palevhu irona nemurume ndakamona ndatambura mama atambura zvakadii zvokusvika pakuenda kun'anga ndoenda ini kana kuuraya ndinotouraya ndimboseki kuti munoziva kuti chii here sisi kuchechi muriko makanditaurira zuva randasvika pano zuro makanditaurira mukati kuchechi munoenda handiti kuchechi toenda nabati but mama mabata kuti kun'anga moti kun'anga moti kuchechi saka hapana zvamunenge muchiita ndomuina wenyaiwa hapana zvamunenge muchiita aiwa hakuna bati ndingamboseki shamwari kutorwa murume nemunhu bodo zvimboiti kana aiwa simusataura ngematotorerwa don't forget kuti kuhope chero kuhope kwacho kuri kunzi dai zvaitika ndinoenda kun'anga ena ndimbosvagira aiwa mufanira kusvika palevhu iroro aiwa don't stoop solo aiwa zvonoti imba yenyu munoida mukadzi wese anotoda imba yake imba yenyu makaipiwa nani makaipiwa namwari here kana makapiwa kun'anga nemushonga aiwa ndakaipiwa namwari saka zvinoita here kuzosanganisa kana makaipiwa namwari mirai namwari kuti zvinenge zvavo chinouya chinondoona ndiri pana mwari nekuti mukada kuzomixa panogona kuzobuda bhombo maita basi kana mukazongorota dzimwe hope ka aiwa munongondoudza ukuti handina kukukanyasa haona ndichandinongofarira wangu ndichindiri pakurarama ndongoda runyararo ndikati senda kutsangisa vamwe hatizokakurungozororedzanawo kana iwe utori munhu raiti zvekuti zvekuti nanditonetseswa tondibatsira watondiradza imwe vhiyu yako kana zviri zvo ndinotenda iri bhomishi akangwarisa kutamba panogona kutondoakaunda panogona kutondikuwadzisa unoziya chomwe hello dede
Ndaswera but I'm not too good. Just a quick one. Pane update yandoda kukupa kunokwa kunomira mushe. I'm worried. Pane zvandanzwa Maid Mukaddzi achitaura. Hanzi like vangu vachitaura nemunhu pafoni n'anga pafoni vachisanangura hope dzavaroti dzekuti hanzi dzekuti uchaudza mukadzi. Saka vangu vachiudzwa vachitsanangurirwa vachinzi mumuisire vangu vachitaura kuti vari kunzi torai chakati nechakati pane mishonga yavakapiwa kare zvichinzi vaise muchikafu. Imwe yacho hanzi vanoisa kuzasi kuitira kuti pavanorara newe hanzi vanokwanisa kuenda pamusoro pako zvokuti unongosazvifungire wega. And hanzi futi wavachaisa kuzasi kwavo paunorara navo hanzi munogona iwe ukazorara neumwe munhu hanzi munonamirana. Vanga vachitodzwa mufiro wacho vari kuratidza kuti vakaripiwa because vanga vachinzi pane uyo number 2 pane newe number 3 munoshandisa zvakasiyana. Kuti ndikupa update ndozotaura newe ndingasonziko ndangoti haungakwadzi ndiripo paipo ende ndikutoona kuti ndimwari vakatoita ndifunge plan yekuti ndinge ndichiuya panapa ipo wanenge uri mubedroom caregiver na baba wepamba asi moms ndazvamba sei matadza kuzviona. Aiwa caregiver troublemaker. Aiwa caregiver troublemaker. Ndiye anokodza, ndiye anoita kuti zvinhu zvese zvisafamba asi mwese hamusi kuzviona. Baba wakuzviziva caregiver nemimba. Wangu hapana singade kujola murume wako iwe anenge achitoona housegirl yako na iyo inenge ichitoona part-time kufara ikoko part-time. Wangu aiwa utozidibisa hapana singade kumbojola usazichipisa newe kana uri mumwe chitomboona. Wangu hapana singade kujola aiwa ndeze mujolo aiwa mavoka wenzi atimale izwi ndeze mujolo. Wangu hapana singade kukecha panongosvika caregiver hapana chinofamba agoni kuchinja mwana mapamba chanogona kungogara pamba. Aiwa ndachema inzwa wanenge uri mubedroom caregiver na baba wepamba asi moms ndazvamba sei matadza kuzviona. Aiwa caregiver troublemaker. Ndiye anokodza, ndiye anoita kuti zvinhu zvese zvisafamba asi mwese hamusi kuzviona. Baba wakuzviziva caregiver nemimba. Hapana singade kujola murume wako iwe anenge achitoona housegirl yako na iyo inenge ichitoona part-time kufara ikoko part-time. Wangu aiwa utozidibisa hapana singade kumbojola usazichipisa newe kana uri mumwe chitomboona. Wangu hapana singade kujola aiwa ndeze mujolo aiwa mavoka wenzi atimale izwi ndeze mujolo. Wangu hapana singade kukecha troublemaker. Chanokodza mumba menyu kupa murume rudo aiwa usambo mupe zvinhu zvese zvanenge achida same time chero kukurafura party time. Aiwa iza ndimira ndikuudze kuti nini aiwa kana uri mumwe itomubvisa makomdenyu because aiwa pana singade mujola pana singade kuchita. Mira ndikuudze kana pane hita ingomuudza kuti aiwa murume iwe ndakuda uri wangu ndega. Aiwa housegirl anokukoza anokusiya wapera kuita kunge mabonzo chero vese vaya vemastreets vanokupinza raf. Aiwa aisi uber is aiwa ndati wangu hapana singade kujola
wako iwe anenge achitoona mujolo wangu hapana asingade kukecha